Tinamate tirumbidze mbiri ya baba wedu. Tinamate tirumbidze mbiri yekudenga. Tinamate tirumbidze mbiri ya baba wedu. Tinamate tirumbidze mbiri yekudenga. Tirurame tirumbidze mbiri ya baba wedu. Tirurame tirumbidze mbiri yekudenga. Tinamate tirumbidze mbiri ya baba wedu. Tinamate tirumbidze mbiri yekudenga. Ya emeni. Nyika inovakwa nevene vayo, saka tiri kuivaka pamweya tozoivaka senyika yavanhu. Saka nyika inotanga kuvakwa nyika yemweya tozovaka nyika yavanhu. Saka nemhaka yekuti muZimbabwe mune vanhu vazhinji vanofarira chirungu, maprograms angu ndinoaisa both in English and Shona. Saka today I'm going to be discussing yatinoti murenga behemoth, mhondoro yemaJudha, and the aquatic leviathan of Great Lakes region of Tanganyika, constituting Mbuya Nehanda. After exploring our dimension of Holy Spirit in this last dispensation of humanity, characterizing the Holy Spirit script in Zimbabwe, it is imperative that we start identifying ourselves with the gospel of our being as of the clay kingdom, embodying 7 frontline states with the Judeo diplomats, of whom Zimbabwe is the spiritual dean in Professor Maj Nesta Mukuta, of our humanitarian Watcher Angel Enoch, with Dr. Emmanuel Mudjigiva, completing the order of Melchizedek after Mazoe Transfiguration Matrix upon Mount Hampton, with his tabernacle manifesting as our New Testament Parliament of Zimbabwe Cardinals for national servitude. After tracing Zion progenitor, of whom Murenga Kagui, Murenga Chiera Nehanda, Murenga Gambiza, and Murenga Simboti, a leopard, constituting our Old Testament Maricautism in helping us evolve from Murenga priesthood of Zion to New Testament priesthood of St. John, as ratified by St. Abel and St. Noah Taguta in the order of Melchizedek in Zimbabwe, Bocha Marange, before the return of mighty Nimrod in Mutumwa Nimrod Taguta. We only have to be thankful to the order of apostolic forerunners in Peter Masedza of Johann Masowe, Paul Daswes of Jerusalem, and Andreas of Zion Christian Church in perpetuating their narrative. After the order of Gabriel in Senator Tiki, Sebastian and Paul Nyakudga, Sabbathing Gabriel in Roku Domboshawa from Njelele with love. Remember, Murenga Gabriel used to reside in Roku Njelele before transiting via Senator Tiki, Senator Sebastian, and Senator Paul Nyakudga, who then casted him in the Roku Domboshawa, awaiting the Shekinah bride to conceive Isaac. Now, we are now thankful to all patriarchs and matriarchs, from Chief Marange Stables through Chief Nyamweda Stables of Johann Masowe to Chief Negomo Stables of Rushanga, for configuration, transfiguration, and Highfield transformation matrix, as witnessed by a host of angelic Judeo diplomats representing our Solomonic tradition, of whom the Lemba and the Hera clans cometh, not forgetting political forerunners from the Japhetic progenitor of King James Stables of Royal England, and the religious envoy
from St. Ignatius Jesuit community at Loyola in Portugal, then the Christian community, of course, in Zimbabwe. Now that we are done with New Testament adoption in Zimbabwe, we now must see of our second jubilee from 1980 as projected to end 2030 with His Excellency Dr. E.D. Mnangagwa, before reconciling with our Christian cosmos, engaging with our Noahic progenitor in Ham, Shem, and Japhetic progenitors. However, as we enter into the phase of rapture, we must identify ourselves with our being as a clay kingdom we represent and subscribe to the gospel associated with our clay kingdom. For we cannot rapture as Iron Kingdom of Europe. Let our Christian nationalities familiarize with Daniel chapter 2 and comprehend our identity as such. Ndo mamirira zvakaita tamboti tibate nhau the nature of Zimbabwe. Nature of Zimbabwe nembiya nhatu. Mbiya idzi dzakatodzikinurwa nemiteuro yakaitwa. Tine mbiya yeThe Celebrated mwene Mutapa Kingdom. Mbiya iyoyoyo payakazara muteuro yamirira kuti ikumikidzwe zviri pamurawo kuna His Excellency Dr. E.D. Mnangagwa. Tine mbiya yeThe State of Mutapa, iyoyo imbiya yedombo. Mbiya yemwene Mutapa Kingdom imbiya yevhu, since our kingdom is a clay kingdom. It's a clay kingdom because of the last dispensation of the Holy Spirit. Mweya mutsvene haugare mumbiya dzesimbi. Mabasa ese emweya anoitwa tichishandisa mbiya yevhu. That's why tichinzi muAfrica we constitute clay kingdoms. Kana tichibata nabhuku raDaniel, especially Daniel chapter 2, ichita categorize utungamiri nehutongi kubva kuna Nebukadnezar kusvika patave kuzviguno uko kwatinomisikidzwa isu neEurope, especially Europe ichinzi ndio umambo hwedare, Africa ichinzi ndio ine umambo hwevhu. Umambo hwevhu unova ndo hune mbiya yakadengezera aritari yaJehovha inonzi pyramid at the center thereof, kana kuti pyramid of Giza. Pyramid of Giza ndo inotipa ndimi, kureva kuti mamodulators ese evaprofita they are connected to the base station inonzi pyramid. Mupyramid mune Queen's Chamber neKing's Chamber, kureva kuti ndimi yese ine chekuita nengoni muAfrica. Ngoni dzinonga dzichitipa zevezera dzichibva muKing's Chamber. Zvese zvine chekuita nemweya zvinenge zvichibva muyatinoti Queen's Chamber. Saka kana taakuenda kunana Europe uko, the King's Chamber inenge represented by murenga Behemoth. Murenga zvichingoreva kuti Jehovah incarnate, kureva kuti tine Asian Behemoth. Kana taamuno muZimbabwe ndiyo yatinenge taakuti mhondoro, zvichibva pakahanda keshumba kaya kaitandarana Nyakasikana mudendemaro raNyakasikana, dendemaro revahera, chipini chevahera chisati chabara soko, nevahera vasati vayambuka zambuko rakayambukwawo zvakare nevaremba. Zvakazopa kuti nyika yedu yekutanga muSouthern Africa inzi Mozambique, nekuti Mozambique ndio nyika yakatanga kutumidzwa nemaPutukezi zita, zvichingorevera kuti mazambuko zvichirevera kuti nyika yetumakwarapuro kana kuti tumazambuko kana kuti tuzvikepe. Vamwe vachiti zambuko the Lower Zambezi ndo akapa kuti nyika yedu itange kunzi Mozambique. Yanzi Mozambique tayambuka province yedu yekutanga, but yanzi Mbire kunana Kanyemba Guruwe uko Muzarabani, ndokubva chipini chevaera mhofu vaera chazobara soko ndiyo yazoenda yakatangirwa nevaremba kusvika paGreat Zimbabwe.
ndokubva Sokwe yazogarawo umambo paGreat Zimbabwe, umambo hwezvitata. Sokwe iyoyo ikazoitawo chipini, kwabara Moyo yana Lembeu. Lembeu Moyo Chirandu ikazoita Dande Mutande, atinoti maderivations, akazobara yatinoti the Rose Empire kana kuti dziko rehondo kana kuti nyika yavarozvi. Pakazouya Johani wekutanga ari forerunner akabva kuKing James Stables, achiita double zvese chitendero nepolitics watinoti Cecil John Rhodes. Tozobarirwawo Johani wedu mushure mekunga baba Abrahamu wajitika kwaNyamweda 1911, Johani wedu 1917 ndokubva abarwa muna baba Muchabaya Momberume. Ndokubva Matare atanga sekudonongodza kwatinoaita. 1924 baba Mutendi, 1931 baba Mugodhi, 1932 Matare vadzoka raadare kwane vanji kunotumbura Abrahamu akanga ari muna apemhiwa. Ndokubva Matare mukupupurira Abrahamu apupurirawo zvakare Isaka naJakobo. Jakobo ndokubva rava dare pa12, ndokubva rateerwa nedare raMozisi rine matare 9, ndokubva rateerwa nedare raManuero rine matare 5, ndokubva tapedzisira nedare raAroni kwakare kunjanja rine matare 20. Panova ndo paindimuka matare achibva pakuverengwa kwawo nevanzwi vemweya vachinzwa muprofita. Ndo mamiriro azvakaita. Saka mhondoro dzedu dzakataurwa nadzo nevabari vedu, isusu taakuchironga ndaza ine matangwe, mazvipotera nevakunda, kureva kuti mitumbi mitatu yedu papfumbamwe iri kukombera matare. Tina nevanji kumasowe, tobva tabva kumasowe toenda kuCommander General werushanga kwakare kuManyani, tobva tapinda muState House muna Commander in Chief. Mitumbi mitatu yedu yabva yakwana yana baba adjudicator wemasowe nevanji, adjudicator werushanga Commander General, adjudicator wechimurenga Commander in Chief. Zvobva zvaguma zvakadaro. Tobva taenda pandaza ine mapfihwa 3 ezvipotera. Tabva pandaza ine mapfihwa 3 ezvipotera toenda pandaza ine vakunda 3 vane mbiya vachigwesha vakadzidengezera vachipinda nadzo mudendemaro renyika rinowakwa kumitumbi mitatu. Tine mbiya yevhu ine mukunda anogwesha achipinda mudendemaro raHis Excellency Head of State, nemukunda akadengezera mbiya yedombo achipinda mudendemaro ra Vice President Dr. Constantino Goveya Chiwenga. Tozopedzisira nemukunda akadengezera mbiya yemuti achipinda mudare raamai, kureva kuti muZimbabwe House of Shekinah Motherhood, maanochingurwa naSecond Vice President anonga ari political matron with chimurenga celebrated credentials. Zvese izvi takazvidonongodza, saka chasara bedzi ndechekuzvifudza kuti zviri kuitwa here, tichinyengetedza vakuru vedu, nekuti nyika ino haichatenderwa kudeuka ropa, nokuti mukunga dendemaro ravakwa bedzi, kuseri kwedendemaro hakuchabvumirwa vanodeura ropa, kureva kuti tinenge taane rudekaro tazadzisa mitumbi mitatu, love, peace and tranquility munyika, nokuti ndo zvakarwirwa nevabari vedu nemadzikoma edu kana tichataura nezvechimurenga values. Ndo mamiriro azvakaita. Saka mhondoro dzedu dzakapedzisira kutandara naBaba Emmanuel, ndokubva dzasiyirwa Tabernacle pachipfuva chenyika kumazowe, chipfuva chenyika chinochengerwa nevakunda vedu kumazowe. Ndokubva dare rababa Eria, baba Eria vasiya mbiya yedombo muHighfields, mbiya yedombo muHighfields yatataura kuti inokumikidzwa kuna baba wedu Dr. Constantino Goveya Chiwenga. Tobva tataura nezvembiya yemuti yakasiyiwa muushe hwaSheneshangwe
wanaishe mutengo kunjanja. Mbiya iyoyo tati ndiyo mbiya mbiya yatinoti laying trough, munokandirwa mazai endarama naGolden Gambiza, kureva kuti nyika yedu ine zvese, chiri kungodikanwa bedzi kuirapanura nekuisa matare dare rimwe nerimwe richitora its proper domain, sekuperetera nekudetemba kwatinozviita. Saka yanguva yakuti tichifamba tiri murunyararo, runyararo runobara yatinoti muchirungu tranquility, tiine rudo rwedu rusina kutapudzwa, kureva kuti runyararo igasva without tranquility. So peace and tranquility is key in our national development. Ndo nhau yandafunga kutandara nayo nhasi, tiri kuchikombera yedu zuva redu reFriday. Ndatenda hangu waswera pachishanu tinoti kazuwai munotendwa, nekuti maungana muzuva remuridzi, zvitendisa kuumburuka mumachakwero parake Manuel, muchinzwa kutaura kwedare Jakobo rinokomberwa muna Isaka parukuvhute rwake. Tatenda hangu, tatenda Zioni.